Tumai kupenya, tumai kupenya, tumai kupenya. Tumai kupenya, tumai kupenya, tumai kupenya. Tumai kupenya, tumai kupenya, tumai kupenya. Mwari wangu, Mwari wangu, Baba. Hatichada isu, takumbirawo zvedu gogo ngavauye vatipedzere basa redu. Gogo vari kushanda nemazvo chaimo chaimo, tiri kupindirana pachivanhu. But dai gogo vakaramba vari muground, vakaramba vari muground, hatinogona ku tinogona kuwina. Sagogo gogo isi handititi gogo ari right, ndo kuside kwedu kwati handiti. Mhuri yeZimbabwe, nhasi tadzoka zvakare nzvimbo kayeDomboshava. Ehe, ndofunga paya makazoona takapedzisira tichikupai madzibabaka vachibuda vachiedza kubatsira vanhu. Makati veDrumas Media matitambisira data, matitambisira nguva. Haisi shuwiro yedu yekuti data renyu ringe richitambisika, ringe richiwestika, asi kuti shuwiro yedu ka ndeyekuti chese chinenge chichiitika tinge tichikupai. Tinovimba patinenge tichikupai zvese kudaro ka, imi munenge muchinyaziva kuti ndezvipi zviri kutora nzvimbo, pane kuti tigare tasefa kuti izvi munofanira kuzviwana, izvi hamufaniri kuzviwana. Tinenge tichida kuti mungoona ka. Ivo gogo vakambotaura kuti muchaona ndikabva pano inini vachauya maprofita enhema. Musi wavataura izvozvo ndo vakabva vasvika. Ndofunga makazviona, vakazopedzisira vana madzibaba vakuda kubatwa batwa. Naizvozvo zuva ranhasi ivo gogo vati havakwanise kuti vaenderere mberi. Vana futi vemhuri ino vatizvo tiri kuda sabhuku. Ndokupai background. Sabhuku makambovaona paipai, asi sabhuku ndevemumhuri ino imwe cheteyo. Naizvozvo zvanzi nhasi kangavambouyawo tisati tapetera matare, tisati tadhila nenyoka. Sabhuku ngavenge varipo, tione kuti ivo vakachenawo here. Saka nhau yanhasi tiri kutangira pana sabhuku, tinzwe kutiwo vakachena here, nekuti ivo sabhuku ka ava vamwe vanin'ina vavo ndevemhuri, imhuri imwe chete. Naizvozvo ka tamboona kumashure uko kuti uyu akashata, uyu akashata, uyu akashata. Saka takuda kuona kuti ivo sezvo vari vemumhuri imomo vakachenawo here. Ndiyo nhau yatiri kukupai nhasi. Tichaona kuti nyoka inobatika here kwokupedzesera, kana kuti ichaperera nhau iyoyi pana sabhuku, tinzwawo kuti vakamira sei. Chanomisa kunosunungurwa zvakare haisina uye munhu mumwe chete kana vaviri vari kunonzi vane ubatwa hwavakanoita mukati mavari. Nhasi uno vanakomana kunyange vazukuru vakanofamba vanenge vachinoti kunyange imi vanenge vachinokupomerai, asi ndinenge ndichiti sei nemhaka yei ndine hondo yengozi mumusha menyu. Tambanudzai maoko mundidaire, ndine ngozi yandiri kuti sei nemhaka yei mune ngozi mumusha menyu, hongu kana kwete? Ngozi yauya ichinotenderera, ichinoita sekunge iri kutenderera kudai, chamupupuri chabva chanomira, chanoti dzii, kureva kuti ngozi iyo pane mufi asina kuzorora ari murandarume kuropa rekwenyu, hongu kana kuti kwete? Muri kuti kwete. Vakomana, pane anonzwawo here nhau? Pane akamboudzwawo here zvengozi? Mungataura muri ani, amai? Alright, zvakanaka. Pane chamungazivawo here kana kunzwisa kana mukufamba? Hazvina kuipa. Ngozi iyi inenge ichinotaurwa ichinonzi sei nemhaka yei? Ndati ndeyeropa renyu baba, hakuna chinotyisa nekuti muri da kusunungurwa. Vanhu havana basa, vane matambudzikowo zvakare mumisha mavo. Hakuna musha usina mhepo, hakuna musha usina zvirimo. Mungavatya kana kuvanyara, vari kutotambudzikawo seni. Nditoriwo nematambudziko emumusha womangu. Nhau yengozi hamusati mainzwa? Ehe, munongoinzwa, munoiziva, asi nenyaya yekuti maamuri kubasa munoiziva zvakanaka. Ibaba, zvino musha uruda unonzi usunungurwe. Musatya kana kuvhunduka, chikuru ndechekuti musunungurwe. Ine handitangu zvemapipi, vemapipi kana muchivada vachauya. Ndoda kuti musunungurwe nemutoo wandinoziva ini. Ndakuda chikomana chimwe chete chinononditorera mukomberedzo wematombo emumusha menyu kuti 1 2 3 4 nepakati pemusha movha masunungurwa muchashamba sekutaura kuchaitwa pano muchisunungurwa imi pamwe chete nemhuri yenyu. Amai sumukai muuye apa. Mati baba chokwadi kana pane mukomana amhanya anotora nhombo dzemumusha dzichanovhara mumusha. Chero eho chandaita kuti munouya kumberi kwematare baba imhuri yenyu ndiri kunotaura handisi kunoti mudzimai wenyu ndiri kunoti mwana asikana wenyu here muri chicha baba mwanasikana wenyu here baba abambo venyu varipi tiri kutaura nhau dzengozi muno musha munoverengwa zvisingaperi kwete zviya zvamaiudzwa nababa kana kuti zvamunoziva mune nhau dzisingaperi muri kunzwa kutaura kwangu tikutaura nhau dzisingaperi dzengozi kana ndichiti sei nemhaka yei ndiri kuti pane chiri kutenderera chinonoti ngozi yababa venyu havana kufa zvisina vakafa zvisina tsarukano asi kana muchiti aiwa vakafa zvakanaka vakafa sei baba vavo munoziva nhoroondo makamboudzwa nhoroondo makamboroto muchinzwa kana kunzwa kumasowe kuti havana kurara vhuri ravo riri kutenderera Ndinongonzwa kuti pane mweya uri kukuteera asi handizivi kuti havanditsananguri kuti ndewani. Muri kuzvinzwa here ana madzibaba? Chikuru ndechekunoti mubatsirwe musunungurwe. Muri kunzwa kutsanangura kwangu? Chitotendai baba venyu varipo, hama dzenyu dziripo, muchasunungurwa. Manzwa kutsanangura kwangu? Endai mumbonogara pasi. Baba madaira mukati ngozi yamuri kunzwa munoiziva. Ini ndiri kutaura nhau yengozi yemurandarume andiri kuti ari kutenderera mumusha muno iri ngozi ari kuda kuzorodzwa. Kune mutumbi uri kuda kuzorodzwa. Kwete zvemapipi, mutumbi uri kuda kuzorodzwa chaizvo chaizvo pachivanhu chenyu. Nekuti ndinenge ndisingati hapana chekuti ndingati muri muprofita muri mupostori ndiri kuti tine chivanhu ndine chivanhu baba muri kunzwa nemiwo mune chivanhu chekwenyu ende kana musati matsanangurwa kana mukukura kwenyu kuti mumaoko enyu mainzi mune ushavi hweuvhimi icho ichokwadi kana muchiti kwete moti kwete ambuya makambomabatawo here kana kuti hamusati mambomabata ipapo ndopandiri kuda chete ndopandiri kuda chete uri kundinzwa manakomana muri kundinzwa vanakomana chiri kudiwa ndechekuti musunungurwe iniwo nditori nawo wangu machira akasiyana siyana machira eyi euvhimi hwenyu ndo andiri kunoti tiri kumada muri kuziva here paari akaraswa here anga araswa nani avapo amai amai ivavo vari kumba ndivo here vakarasa machira aya ya ndine nhau iyoyo yemachira neuvhimi hwenyu pachikuru ndinenge ndichitaura ndichinoti sunungurwai bvumbamirirwai muchengetedzwe kumbiri yemudzimu wenyu ndichinoti kuburikidza kubva kune musiki wenyu vana vasunungurwe ndizvo here baba kana muri kupokana neni munoti gogo handizvizive tsvimbo yakaraswa zvakare here tsvimbo yandiri kuona Handisi kumboti ndiri kuzvida pano ini. Ndoda kutoti mubva matonokusha pandinoda kuti mukushe, muchanokusha kukusha mumusha menyu, mobva manozorodza hondo dziri kukumukirai, dzimwe hamudzizive. Ndine vafi vaviri varume vamira pamberi penyu, vari kuuya vachiuya kuhope dzenyu. Hongu kana kwete, pane vasundira, ndidairei. Ndeve ropa renyu, avasi vatorwa. Ndiani ari kuuya kuhope dzenyu, hama dzenyu dzichinzwa? Ndine varume vaviri vari kuumukira vachiuya kuhope dzavo, vachiuya musiri muzvakanaka. Zvino chikuru ndechekunoti ngozi idzo zvinomiswa mukati mamuri. Inombo dzenyu ewo vatambidzei basi. Panotonzwisisa vozi vari kuti vakamboenda kure panyaya dzemachira netsvimbo, hapana kure kwavangoenda. Vanofanira kunatsopajekesera tinatsopanzwisisa, toda kunatsopanzwisisa pamachira netsvimbo apa kuti zvakafamba sei, nekuti hapana kure kwakamboenda titange kuvaziva kusvika nhasi. Baba, hanzi hapana kure kwamakamboenda nechizukuru. Chizukuru here? Hanzi iye haasi kuziva, aingokona everyday. Kweyose uri kudaro, waigara navo here everyday? Hanzi chizukuru chenyu cha 2 years chete. O akabva 2 years ari mudiki. Inga vakakuziva sei ende vakanoti? Uchenjera kurohwa, ndaona wanzi chibhakera ki. Aiwa, toda kunzwisisa, toda kunzwisisa. Achinzwa chizukuru ichi hazvina kuipa. Ee, vari kutsanangura asi havana kuramba nhau dzemachira, ende tsvimbo yandandiri kuvabvunzira, tsvimbo iyoyo havana kuiramba. Ndofunga vakutsanangura kuti handisi kuzviramba. Maramba here baba? Wazvinzwa? Mutambo wakaitwa, ndine mutambo wakaitwa waungana kumberi kwemutumbi wenyu. Mutambo uyu wakaitirwa mumusha mupi muchinge muripo? Ndine mudzimai anga akapfeka rokwe rechivanhu asi akakugamuchidzai. Ei, ndinoda kuti mutange mandidayira nhau yemutambo. Ndine mutambo wamakaita wechivanhu, hongu kana kwete? Hamuna kumbobvira maita mutambo here? Zvekuti dai zvazvichigonaka, because dai paita kuti adzimai vavo vauye vaite vachidera zvimwe zvinhu. Vanobvuma here? Handizive, because vafanira kudaira tinatsonzwisisa, tijekeserwe zvese, zvijeke kwatiri semhuri yavo. Hameno kana zvichiita asi nemudaro handizvozvo. Adzimai vafanira kuuya vaite vachidera zvimwe zvinhu, because vanogara navo. Kusauya pamwe havasuri panapa. Vakomana, ndakutsanangurirai, ndofunga ndinoramba ndichikutsanangurirai. Ini handite zvemapipi zvokuti nditi baba vane nyoka isiri kubuda pavari. Muri kunzwa kutsanangura kwangu? Tiri kuda mudzi wezvinhu. Kana ndatotanga kutaura, ndiri kutaura ndichivabvunza, vachindidayira vega. Ndofunga vari kudayira kuti chokwadi gogo, machira ndanga ndinawo, handisi kuziva kuti akaraswa nani kana kuti ari pai. Handizvo here baba? E, ndibaba vanoremekedzwa, asi ndoda kuti vasunungurwe, vasunungure mhuri yavo sekuratidzwa kwandiri kuita. Pane pakasungwa, ndizvo here baba kana kuti kwete? Ndisimuke ndiende kune vematare. Pamanga muchiita mutambo wandati ndine mutambo wamakaunganidza wamaive makaungana nevaizvitiwo vanorapa vechivanhu. Maiitira kupi mutambo uyu? Kwete mukati memba yenyu. Ndine mutambo wamakaita kunze kwemusha. Makauitira kupi? Mitambo yese maiitira mumusha menyu chete here? Pane pamakabuda mumusha, ndikureva kuti mukati memusha muchiitira mutambo kunze kwemusha. Maitira mugomo here? Maitira muninga here? Ko pandiri kuona mutumbi wenyu usiri mumba, ndiri kunoti maitoita matare chaiwo akanaka, asi panga pane kuungana. Handisi kuona kugadzika kana kudii. Imhiko here? Zvinyi zvakanaka chaizvo, asi mamusiri mumba mekuti tiri mumba umu, paive panze. Aiwa, ndazvinzwa kuti hamudi. Ini handichatambewo nemi. Ndanatoti ndazviwanira shamwari yangu, shamwari inondirambidza kuti tinosunungura matare. O hanzi tiri kutya kutsva nezuva. Hatidi kutsva nezuva, tofamba katiri mumota. E, aiwa, regai vauye. Asi nhau yandiri kutaura, mwanasikana, ndofunga munomboinzwa kuti pane dare zvakare pana baba remachirawo. Makamborinzwa here, vakomana? Makamborinzwa dare remachira randiri kutaura netsvimbo dzandiri kutaura? Mune chekutaura here, baba? Asi kandataura nhau yokuti handeika, ndinonorongedza baba, zvekuti munoti shamwari yangu yakanaka, ndobva ndakupaika zvinyuwani. Amudi, amudi, hamuchakuvare. Idonhodzo, tine mvura pano, handinai madzibaba? Maakutya ko? Munogotyei? Ini ndiripo pakuti tivhurirane matare. Mati baba, apa muri kuzvitya zvine basa rei? Hanzi nababa vari kutya. Muri kuvanzwawo here kuti tiende kunorongedza? Mavanzwa here, baba? Hanzi havasi kuda kuti vaende neni. Ndema mumatare munofanira kujeketserwa muchiona, vasiri kuziva vooziva, kwete kuti muudzwe zvinhu zvamusiri kuona nezvinenge zvichiitika. Munhu akataura kuti pane jira, ngavadaire kuti hongu kana kwete, mozvinzwa mega nenzeve dzenyu. Kana riripo ronotorwa, kana richinzi zvakaitika zvobva zvaita sei, zvobuda pachena muchizvinzwira, kwete kuti mumhanyire kuti toda kuona mapipi. Handite mapipi. I think kuenda ikoko ndokwakanaka, because pakashaya mbuya vedu isusu ka, pane zvakamhingi zvachenurwa zvazvo. Handizivi kana pakazobatwa zvimwe panguva yatati navo, because pane misikanzwa inenge yakamboitika, pane pakaitika misikanzwa. But pakaitika misikanzwa, ndinotaura matauriro andi ndichida kuita. Musiye hake ataure tichinzwa. Saka kutoenda ikoko ndokunenge kwakanaka. Unganoti kuenda ikoko, ndofunga baba vati havasi kuda, vati zvaakutyisa. Baba, handiti mati chii? Aiwa, kwete mai, ndati kuzoti titange kurongedza zvandiri kuda kuti zvirongedzwe, hazvina basa neni. Muri kuda here? Muri kuda kuti ndinozvirongedza here? Muchirongedza muchisava mukuda. Tendai Mwari. Kumusiki. Hanzi chero mungave muchechi kana kuchivanhu, vanhu vanofanira kumboimba zvekuti tiri kusunungurwa kaisu. Chero muchivanhu vanhu vanoimba, chero kuchechi. Ndinotoenda kuchechi, muchindiona kudai ndine bhachi rekuchechi. Andimbokuzai chechi yangu. Pane kamwe ndofunga kandofara. Tuma kupenya, tumai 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 kupenya. Mwari wangu, Mwari wangu, Baba. Mwari wangu, Mwari wangu, Baba. Tumai kupenya, tumai kupenya, tumai kupenya, tumai kupenya, tumai kupenya, tumai kupenya. Saka nauombe dati tamirira amai. Makadii amai? Tiripo hedu. Svori yenyu nekusumudzwa mukati memusha wenyu muri pabasa. Ewo, tine nhau pano yandiri kutsanangura ndichibvunzawo baba. Ndabvunza mubvunzo poshi wekutanga ndichinoti ndine machira, ndine nhau yemachira echivanhu netsvimbo yandandiri kunobvunzira kuna baba vanova mudzibaba wenyu. Munozvizivawo here kana kuti makambozvinzwawo here kana kuti makambomaonawo here machira aya? Vane mudairiro wavaita, pamwe kuda mune mumwe mudairiro wamungaita. Asi tsvimbo ndiyo ndinoona inenge kadiki, kanenge kasisitoripo futi. Waiva waiti vachifamba vomira nekatsvimbo ikako vachiti kana kwadoka, pamwe inini ndaiwana vakakabata zvekuti ndikandasvibirwa ndiri pandinenge ndiri, oti ndiri kuitira anoda kuzondirwisa. Ndo tsvimbo yandambotaura iya, muri kundinzwa vakomana? Tsvimbo iya ine nhau. Pedzisai amai matare etsvimbo. Tsvimbo iyi baba, ndizvo here zviri kutaurwa kuti tsvimbo iyi maishandisei? Ndaibatira usiku. Ndinotakadzesako takatandara. Chenjera zangu zvakunywa. Maibata usiku? Ndaibatira, kunonzi kubatira. Kubatira. Maibatira usiku mozokotsera nayo. Apa mweya anosara kutakutsira. Taenda kunotandara kamai. Tobatira. Tinoti kubatira zvetinotodii. Mabatira kwamuri kukotsera kuya kumba kwevanhu here? Kwevanhu. Kwevanhu ka. Motorarira ikoko? Eya, kune mabasa arikiwa. Maitorarira mabasa amaita. Tiri kuno ndaitenda. Alright, aiwa tinovatenda chaizvo. Saka kusunungurwa kwete zvekuti tiite mapipi kana kurova vasekuru kana kuti tiitisane nharo navo. Chivanhu pachinenge chakaitwa chakatadzikwa, taakuda kunoti vasunungurwe. Inini ndaitoiona kana ndikange ndanonoka kwandinenge ndoti ndoenda kumba kwedu, ndononoka kudzoka. Ndaivaona vakandimirira pamatombo apo vaine katsvimbo ikako. Inini ndototi ko tsvimbo iyi munomboida yei? Oti aiwa inini ndinoitira anenge achida kundirwisawo ndomurwisa. Hapana chimwe chandaizoona vachiita, kana vaine zvavaiita zvavo pamwe vaiitawo ndisingaoni. Tsvimbo yange iri yekubatira, imi muri kuti katsvimbo. Zvinoreva here kuti tsvimbo yacho yange yakakura sei? Ndoyekubatira yacho kana kuti dzasiyana? Izvo inini ndinoziva kakadai kaine chinenge chimusoro, saka handichazivi kuti ndiyo here kana kuti haisiriyo. Ndiyo here nhai sekuru? Iyoyo. Yaizomboita hombe ichimboita diki. Izvo kana ndakuenda kumusango vanotora tsvimbo inouraya, yanga yekudziya chete. Saka yaishanda kukudzivirirai kumhandu dzenyu. Kumhandu dzangu. Asi pakumhanya yainetsa kumhanya. Ndakunzwa. Pakumhanya yainetsa. Saka ndaenda nediki. Mauro aenda nediki. Saka tingati mabasa yaikushandirai tsvimbo iyi ndeyapi? Kuvhara imi muchida kundirova. Tokazhinji kacho. Mhaka yeusiku hauioni. Munenge maiviga kana tinongodisappear hayo? Mhuka hauioni ka. Oh. Eh. Pane pandisiri kunzwisa nai? Taurai futi ndiri. Patsvimbo apa nhanchiti basa rayo rainoshanda tsvimbo iyi. Kuzvivharira. Kuzvivharira. Ya. Tsvakuvinga neni zvacho. Shandisa ichocho. O kana mhuka ikauya mairova neiyo? Ehe. Ko munhu akauya achida kurwisai? Koku ndokuuraya naiyo. Alright. Asi kune here vakambouya vamakarova nayo? Ndabereka ndaiti ndakazvitadza ndakazvishaya. Mataura muchi. Saka hamuna tsvimbo yacho yezvino? Handina aa. Ndakambe ndisipo pamba. Asi gogo vakati vanoda kunoitora vaionawo, munovatendera? Vangatotora demo rekuhuni, havatori zviro. Rekuhuni vanotora, hakuna tsvimbo yangu. Hakuchisina? Hakusina. Asi vanoratidzwa kagogo, kana vakakwanisa kuratidzwa pairi mungabvuma? Kwete, ndoratidza ndega. Makaiviga. Saka iripo haya, asi hamusi kuda kuti ionekwe? Ndichaiviga, ndazvinzwa, ndichatoiviga. Iri paizvozvo. Iri pamakasa pai. Apiko? Pahuni apo. Pahuni? Handichaizivi bangu. Hanzi nemi wamuri kuziva pamakaisa paya pahuni. Vakaisa pahuni here amai? Kungofikirira kuside kwenyu chete. Vene zvava ndikuziva pairi. Handichazivi kana vari kuzive peiri, Apa ngavangonotora. ndakuda kufadza zvinhu zvomahara mbuya, yakataika chokwadi. Asi ambuya, ndopandiri kuti kana yakataika ambuya vanoratidzwa, vanokwanisa kutongoti handei ndokuratidzai. Ona kubva zvakasara kumombe. Aya pamwe irimo zvayo, inini pamwe ndiri kutaura isiri iyo, ivo pamwe vane yavari kuona. Ndiani unoratidza demo ka? Aiwa, ivo vanenge vaine tsvimbo yavanenge vachiona, vanogona kungonotora iyoyo yacho kana irimo. Inini ndiri kuziva ndiyo yakazoshayikwa pamakaenda kumba kwaPride madhezi enhau dzashani paya. Makaenda naJonas. Ndikatokubvunza kuti ko tsvimbo yenyu yanga ine chimusoro yakazoendepi, mukati handichazivi, inenge yakataika, handichazivi kana iriko. Ivo vachiona vanongonotora pamwe itsvimbo yendisiri kuziva kuti ndei. Pamusoro ikoko. I think nyaya idzi kaidzi munhu ari kutaurwa pamunin'ina wasekuru da aripo ari kuseri. Togona kungobatsirana, vanogona kubatsirana vese kuburitsa chokwadi chezvinhu zvacho. Bebani mama. Mazuva ano kana tabuda ndizvozvo. Hunde, tine nhau dziri pano dzekuti musunungurwe nemhuri yenyu baba. Zvino tine nhau iri kunzi pamwe munogona kudaira mambotaurwa munhau idzodzo. Muchinzi regai tinzwe kuti pane pamataurwa. Ndokwavanga vane tsvimbo asi vachiuya. Apride tipoka nzvimbo saka. Pride ainzi anga akafa kudhakwa. Kana kuzviona haana kutombozviona ndofunga. I think the best way. Anga akadhakwa Pride. Baba vangu vabvuma kuti mozoenda kumba kwachiko. Alright, zvakanaka. Abambo, vana abambo. Chikuru ndechekuti mhuri yenyu iite sei? Isunungurwe. Ndizvo nhai baba? Munozvifarira here zvatiri kuita izvi? Vachangosvika baba. Saka ndauya. Aiwa, vaombererei maoko. Tinokutendai baba. Hakuna chinotyisa, chivanhu, mudzimu, zviri kumadzinza ese. Handizvivere nai baba? Hungu. Saka ndiri kutsanangura ndichinoti aiwa magara aka makadai, uvhimi munawo, manga munawo muropa renyu. Hongu kana kuti kwete baba? Hungu. Hongu. Hungu. Akaraswawo zvakare. Akaraswa nevakuru. Evakuru aripi? Akaraswa mumvura. Nani? Nemukoma. Nemukoma muchamada. Ngojira kutenderera. Kana mariona ndimunotipa tsananguro. Ende zvandiri kuti kushandei kana mama akaraswa. Tiri kutsvaga vanogona kutipa kuti adzorerwe pakare, nokuti uyu munhu akazviita tanga imamuvheta kuti azorasa, akarasa nepamusana pei. Mumusha munochera mukadzi ngozi makamboinzwa, ndambobvunzawo baba, ndine nhau yengozi mumusha muno. Ngozi pane munhu inotouya pamusana pemuvengi, ndiye anoita kuti munhu apare mhosva. Asi ndiri kuti muri kuzviziva here zvandiri kutaura kuti mune ngozi mumusha menyu, muropa rekwenyu, mudzinza rekwenyu? Hongu kana kwete, munoiziva here ngozi iyo? Haishaike. Muri kutoiziva? Kana ndati haishaike, haishaike. Aiwa, tiri kuzvinzwa vakuru kana vachidaira vachiri vapenyu kudai. Tendai imi vakomana, musangoti muatarise muchiseka. Inhau hombe asi matare madiki, musangofarire kuti muitirwe zvekuti munovigirwa nyoka yakafa pano kana nyoka isiririyo. Ini ndiri kutoti muchibva pano ndoda nhamba dzenyu dzefoni, nditosvika kumba kwenyu nepamusana pekuti zvatakadai zvine mukoma wangu. Hungu, ini ndine zita ratateguru. Pashure pacho. Zvakanaka ibaba. Muri munin'ina wavo. Muri munin'ina wavo. Zvekuti tiri kuona hondo musati manditaurira. Ndikati hondo nemukoma wenyu. Ndine chinoti hondo ndeyeiko? Ndimi munenge maakutopira neurwere hwamunenge maona mumusha kuti hondo yandaona yakamira zvinoti zvinoti. Ndopa mubvunzo wamapa wokuti nyaya iyo ichibuda pachena. Aiwa, kavana vari kutambudzika muripo. Iko zvino vari kungofamba vari kukubatai kuti ndimi muri kuchereketa, ndimi muri kuita sei. Itai vana kana manzaroka. Handei tinokusunungurai, muchadeiko? Saka ndakutii ini ndiri kutozokusvikirai kwamunogara. Muri kuda kusunungurwa here baba nemhuri? Ye kaka. Ai, mukaita zvemheremhere ka ndinonyarara. Zvemheremhere hazvipera. Ya. Maita fanike vanhu vari kugomo uku. Aiwa, zvinhu ngazviitike pajekerera, munhu anoda kuzokuteera isei. Iwewe uchidaro ndinenge ndakanangana taanodzimba, zvataanodzimba zviri pano nezviri apo nezviri apo nezvedivi rekumba kwangu kwandakazvarwawo zvakasiyana siyana. Kana ingave ngozi iri yepano yekudivi remukoma wangu kwaakazvarwa zvakasiyana siyana. Dai muri kuda, munoda here kuti ndinorongedza kumba kwenyu nemi adzimai? Amai, amai. Ma. Anti makazvipira ndimi amai vabambo. Sei muchitendera zvakaipa mukati memusha wenyu? Ndichinoti sei nemhaka yei? Ndinoti makamboonawo here nguva dzinopepuka murandarume wenyu? Mobvunzawo here kuti ko muri kutadza naiko kurara? Makambozvibvunzawo? Inini semunhu aingonetseka nemakumbo ka wanopepuka, asi ndaingoti kurwara, ndichiti ko achiti makumbo angu ari kurwadza, saka ndotombomukawo. Makumbo anorwadza vachitaura here? Makumbo anorwadza vachitaura, muromo here uri kurwadza? Tiri kutaura nhau yekutaura vakapepuka. Makambovaona here vachitaura vari vega vasina ari kuvadaira semi papa ndiri kudairana nemi? Makambovaona vachivhura muromo wavo vachitaura vasina kuti vane munin'ina kana izvozvi? Nditarisei, ndiri kutaura kandega, ndova ndanyarara zvangu. Izvozvo handisati ndazviona, asi chavanonyanyotaura vanotaura kana vachinge vagumburwa nevana. Ndotovanzwa ndichiti ko muri kunyanyodii, musanyanyozviise mumwoyo, ndozvinoite vana. Ndichitovatsiura kana vachizoitawo izvizvi, pamwe handisati ndazviona, handisati ndazvicherechedza, asi kutotaura chaiko vanenge vachitotaura. Ini ndotozoti aa, saka muri kutaura nhau ipi? Votaura kuti vana ava zvavari kundiita izvi hazvina kunaka. Ndoti aiwa, ndozvinoita vana, zviriko. Pamwe wotoona makumbo awa ipapapo wachitaura kudaro izvozvo izvo, senge wakagumbuka stereki, aibva atuta kuzvimba. Indongoti pamwe iBP, mastress. Imi vana sevana baba vaBP ndo vakakuberekai, munovaitira sei? Pride. Havasi kuda mai. Inini baba makaroorerei awo vana? Hameno vaide kuvapa here? Vakubatanidza nyaya. Ehe, katiri kutaura kachokwadi. Hatisi kuda kupinda mune dzimwe nyaya. Asi ndo chokwadi. Amai muchinzwisisa, mune nhau dzenyu, mune zvigumbu izvozvo zvinogadziriswa, tinoda kukuyananisai, asi toda kumbotanga tabvisa urombwa hwenyu kana iyi. Imi mukasaromba, inini murume wangu kana akaromba, chero ndikazi azviziva, ndinotonzi ndiri muroyi. Vanhu vakafamba, vana vakafamba, ndinotonzi tiri pamwe chete. Ndikavatambidza tsvimbo, ndikavatambidza mbiya, ndikavatambidza bute, aiwa, tiri pamwe chete. Hazvisirizvo? Aiwa, ndizvozvo. Anhai baba, unganzi mwana akuudzai kuti makaromba kana kuti makaroya, imi musiri kuzviziva, vasiri kuzvinzwisisa, munozvibvuma here? Musiri kuzvi amubvume. Chandeka tinorongedza zvatikuda, tikuvayawo ndishe pasai muchiri kuda here? Andei. Ndinongedza urombwa hwedu. Naba inini ndini ndiri kuenda, kwete nababa. Kuti vari kudawo here kuti ndinorongedza mumba menyu ka mumba mavo, pamwe tisati tasumuka kana kuti vasati vasumuka vakomana nago teti chinoti mune chishamiso chamunoona chamunoti a ko baba sei vachidai, sei vachishandisa chinhu ichi, ingave ndiro vakapedzisa kuzviona kana? Ndiro handisati ndaiona, handisati. Tochienda. Ah, vakomana handei. muri kutenderana here nezvandikutaura? Ah, ndiri kudzungudzirwa musoro, hanzi hatisati auda kuenda nasekuru. Sekuru vari kuramba, hanzi kwete. Gogo, muri kubvuma here tiende? Hande, hande, hande. Ungaite basa, ungaite basa. Apa hapana kuomberwa. Balaka. Zvakanaka iya bambo. Nhau imwe chete baba, chikuru kuti musunungurwe, asi chikuti mutsindo wamunonzwa mumusha menyu, makambonzwa kuti uri kubva kupi, uri kusairwa nani? Mutsindo unoitika makarara, imi baba vechipiri, baba. Hongu, ndakaunzwa, ndozvandaida kuuyira kwamuri. Ndo zvandati kosei nemhaka yei amusumuke, handisumuke ndisina kukuudzai mutsindo unoitika mumusha menyu. Ende mutsindo iwoyo wakaitika zvine mutinhimira, mukashamisika kuti ko chachiko. Ndiri kuzvinzwa, nzeve dziri kunzwa. Hapana hapa hapana zvatisingazive. Hapana zvamusingazive, saka muri kudairana here nemutsindo wandiri kutaura? Tanga ndati ndaka nzeve dzainzwa, kureva kuti ndakanyatsounzwa ukarovesa hana. Komana, hatisi kutaura matare madiki ezva zviri kungonzi tinoita pungwe kana kuti mazuva 3 tiri pamisi. Taingoti tobva tatoti tendere diri, ngatite tichiita sei, tichitungamirwa, tichivhurirwa zvinhu zvese zvichisunungurwa. Ndizvo here babaningi? Ei, vachizviderera vachiripo kudai kuti zvechuwa izvi ndozvinzwa, zvechuwa izvi ndozvinzwa, zvechuwa. Ko pamaida kudonha makavarairwa gumbo rerudyiri? Hapana zvandisingazive. Tiri kuti mutidaire. Hungu. Pamakatv chii chakaitika? Ini ndakatoudzwa, handitaure zvakawanda. Muri kuda kusunungura here vakomana tu varuko, vakomana tu varuko? Muri kuda kusunungura here vamwe? Muri kuda kuzvisunungurawo here? Muda kusunungurwa here? Ini ndakatozara. Mune hasha izvezvi, mune Dzokuti kana kuitirwa zvokuti munokwanisa kusimuka muchirova munhu. Hapana apa, hapasi kurova munhu. Kurova munhu handiko, ndingatorovana nemi masiya maninyepera. Asi ndakunyeperai here kuti ndati ndine mutinhimira mumusha menyu, ndine urwere mumutumbi menyu, muri mutenda, pane chinokurovai, moita sekunge maakuda kunodonha, mogara pasi? Inini chandisingade ndechekuti ndipedze mweya wenyu muchidzokorora. Ndapedza. Asi zvandabva kunobvunza ndizvozvo here? Anga ndadaira kuti hungu. Aiwa, tinozvinzwisisa baba. Handisi kuti hasha dzenyu murwisane kaneni, handina dzidza renemi ke. Nokuti izwi renyu nekatauriro kakanangana nokuponesa. Aiwa, chiomberai kana vari kudairana nazvo. Chikuru kusunungurwa, vosunungurwa. Abambo, mune mukomana here kana mwanakomana auyawo pano? Hamuna muzukuru? Vane muzukuru wavo. Icho chizukuru chenyu? Anokwanisa here kunoti atore nhombo dzemumusha kuti makona emusha menyu timbokwanisa kutonhodza hondo, makona emusha nedombo rimwe chete repamusha? Kana muchida muchazongonozvidyara kukanda semunamato kumasowe unonzoenda unokanda. Toda kunovhara, handisi kuenda hangu mumusha menyu, asi muchazvikumbirira pano, moisa donhodzo, zvonokandwa zvakare, munamato wepamusha penyu chete. Aren, nzwisisa zviri kutaurwa. Enda unotora matombo emumusha kuti kona ikona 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 yekuti 1 2 3 4 nedombo repakati pemusha. Matombo chete, matombo chete emumusha masekuru emanyare. Ndanda ndinetu aiwa, isupa. Kamavange kai, tinogona kutotenga mamwe tongosumudzira tiri tu pano. Sabhuku, muri kuda weyo? Ndakaregerana, ndainwa. Inini chandisingadi ndisumuka, regai kusi pamusoro, pamusoro, pamusoro. Ini handisi kuda kuti masvika mumusha munomu sematauriro amuri kuita, mosiya makwenya machisi, musha wobva wazosarira uchibvira. Ndo zvandanga nchida kukutevera ipapa. Apa vakandichairira foni vana vazukuru vangu ava, ndashedzwa naheadman. Naka ibaba, muri kutosekawo. Hazvina zvinonakidza kana taakusunungurwa. Kunyeba here nai baba? E chokwadi zvekuti titi murovane, muvengane, tinoti tsitsi, rudo nerunyararo, kuvaka musha, kubatanidza musha, mochengetedzwa, mobvumbamirwa, vana vosunungurwa. Shanduko yavapo here pane zvaitwa? Mukada mapipi, musha uno wakutoda vemapipi futika vari kuda kuuya, ende vachauya, ende vachakubatirai nyoka, ende vachakubatirai marwaivhi kana nyanga ichabuda paisiri yatengwa. Kune vari kutodzitenga nyoka izvezvi. Kurongedzwa uchiri mumusha menyu usiri hwenyu, shoma shoma. pegs ka urongedzwa hwangu hwandine ndasiya asi ukasarira ipapo hunenge hungori hwangu. Ndizvo baba, tine urongedzwa hwemutorwa mumusha menyu. Ndezvani mudzimai mutorwa kwamuri? Vatorwa varipo nekuti asi kuroora hanzvadzi dzedu. Tiri kubvunzai amai kuti mune chinhu chisiri chenyu here chamwe mudzimai asiri imimi chichiri pamusha penyu? Handina ini, kunze kwebhaketi reredhi randakapiwa nechigubhu, ndakatopiwa natete zvichinzi ishandisawo. Zvimwe chimwe chigubhu bva chapuhwa muroora zugu remukadzi uyu, ivo tete obva watorawo kamwe kachigubhu kadiki. Bhaketi 1 ndo randiinaro. Sibanda. Pamusoroi tete vava vari kutaura nditete vari kusaidi kwambuya vakashaya. Ehe. Vari kusaidi kwambuya vakashaya. Saka tete ava vaitonzi tete nambuya vakashaya, kwete kuti tete vavo ava kana kuti hanzvadzi yasekuru ava. Saka ndiwo akati Saka tete govanisa ava zvigubhu. Vanhu hatisi kuziva kuzoti vakazonge vazopinda sei kuti zvigubhu izvozvo zvigozogoverwa zvichipiwa ava, izvo zvakanga zviri zvehama yavo. Maoko chisiri chako hachisi chako, chero ndikati pegs harisi rako. Urongedzwa ndewemutorwa, haasi hama yemurume wenyu, haisi hama yenyu. Mutorwa, mutorwa. Ameno, ndiri kutaura zvandinenge ndichiti zvimwe zvinhu zviri kukusumudzirai hondo mumusha musiri kuziva. Mungati a mbuya vari kungotaura, asi ndiri kutaura zvinhu zviri kufanira kusunungurwa nhasi uno mumusha menyu nemumusha muno nemumusha mababa Fungai. Muri kuda kuti musunungurwewo, ndizvo here baba Fungai? Ndizvonai baba? Muri kuzviziva here kuti ava vakapiwa bhaketi nei nei zvavari kutaura zvandiri kuti urongedzwa usiri hwavo hwemutorwa? Muri kuriziva here bhaketi? Vamambondirakidza. Zvichinzi nderani? Ndevatete vavo. Vatete avo ndovasina kuzobvunza kuti ndivapi. Aiwa, vanokanganwa. Takatopiwa isusu natete ndichi vachitoti a iwe uchishandisawo ichi, uyu muzukuru woshandisawo ichi. Inini bhaketi ndini ndakazokumbira muzukuru, mukadzi muzukuru yeye, mukadzi wauyu Tinasho. Ndini ndakazoti a izvozvi handisati ndaanowo bhaketi, ndokumbirawo mbondipawo ndimboshandisa bhaketi, ndo randiinaro. Chigubhu ndakanga ndapiwa natete. Pamusoroi, ndichida kupatsanura atete kuti vave vatete vaambuya vakashaya, vaive vatete kudzinza rekwanamai vavo, vasiri vekudzinza rekwana Moyo kuMasvingo. Vakanga vari vekwanamai vavo, saka vakazvitora nyore kuti vagovere zvinhu izvozvo nekuti vakanga vasiri vekudzinza rekwambuya vangu. Saka ndakasvika kwachikoti tete ndairamba. Amai, kutambira zvinhu zvemutorwa, chii chinonzi bhaketi nhasi uno kana kuti chigubhu, ma musina mari yekuti murume wenyu atenge? Ingaijaira rakasvika wani rekuti raikutengerai zvinhu, maitadza kutenga bhaketi nai baba? Akutadza kabhaketi chaiko. Kakawani kama. Saka maibvumirai zvinhu zvisiri zveukama hwenyu? Zvimwe zvanzi zviri zvichikadzi ama. Inini ndakangoti zvavari tete wacho wamaiguru, handina kuziva kuti pakapesaniswa ukama hwacho. Indakasvika wachingonzi tete, tete wamaiguru. Saka ndangoti sezvo variwo hama dzekuwamai wandipa, handina kubvuta, handina kuba. Bhachi risiri renyu randinoda kuti riri kuda kungotota kudai, bhachi risiri renyu rikatoteswa mozoripfeka, bhachi ramakapiwa muchitambidzwa muchigoverwa. Nderasekuru awakagoverwawo, ndandisipo, asi havambonyanyi kuripfeka, rinenge ringorimo muwardrobe. Ndichingoti ko bhachi iri hamboripfeki? Zvikanzi a inini ndine zvinhu zvangu zvakawanda, ndakangozvipiwawo. O, chinokutadzai kuti muripfeke chii? Akawanda mai. Ndiri kutaura bhachi wani, handisi kutambotaura mamabhachi akawanda. Ndiri kutaura bhachi wani chete. Ingati takutamba tese wani. Ariko mabhachi akawanda. Alright, ndiri kutaura nhau yebhachi randiri kuti kosei nemhaka yei, asi riri kubuda kwandiri richinoti bhachi iri rine udeketererwa riri mariri. Muri kundinzwa amai? Ukarohwa nehana, ndikatopinda mumba menyu ndikarohwa nehana, ndikangotarisa hembe, bhachi iro ndofanira kurinongedza. Asi ndizvo here amai? Pamabhachi ese rinokuvhundutsai kana kuti muti ko chii bhachi iri haufa nderipi? Nderasekuru here? Nderababa vavo here? Ini ndakangosvikawo waye ririmo vachingoti ndangwa ndakagoverwa, saka ini handizoziviwo zvakawanda, asi dai wakatenga ndiripo ndaizivawo kuti rabva Bhachi kupi. rasekuru muri kuriziva here? Hamudi kuripfeka? Inini Hamudi kupfeka bhachi ramune magovero? Ndiri kuapfeka. Asi hanzi hamusati mamboripfeka. Kana muchaziva handinopfeka. Aiwa, rinenge ringorimo muwadhiropu, hamaimboti chimbondipawo bhachi iro ndipfeke. Awanzwa ndati handei muzotipe mabhachi aya. Kana akasvika 10 kana 12 Tichita mamata vachera mudzi here? Yauya ambuya. Vachera here muchiona? Baba Maka, machera zvese? Chiisai pamwe chete neuya. Vachera mingani? Mina. Hanzi mingani? 4. Handiri kuti mishonga mingani? Itapi mbiri. Ehe, kubva padare rekutanga tine mishonga miviri iri kufamba nesu kusvika ipapa. Zvakakosha. Saka chandakuda ndechekuti isai urongedzwa apa, isai mishonga iyoyo musaidi menyu. Makaremerwa, isai pasi chaipo. Ewo musi uri kunonzi kuri kunochenwa muchishambwa nemvura yakachena nemukaka nemazai enyu, zvichaenderana kuti uri kushambwa zvichienderana sei. Hakuna mushonga uchakushambai ipapo muchishambwa. Mumwe nemumwe achashambwa, whether akaroiwa naava naava nababa newe newe, sununguro kumunhu. Ameno muri kunzwa zvandiri kutaura? Vakomana, chatakuda ndo pahondo dziya dzemishonga yedu, hondo dzenyoka yenyu yekuti mune muchiti toda kuona chii nyoka. Ndizvo zvino mungatsamwa kuti gogo vadarirei kana kuti vari kuda kuzviitirei. Aiwa, maonero nemukuita kubva dare richitanga, tiri kukumbirawo matches muite kuti muzvuviro unoitwa nyoka. Tiri kuda matches. Munoita kushandisa mechisi, munoita kushandisa chiimi pachenyu. Kana makutemera, munotemera pane reza here? Munotemera netsono here panyama yenyu? Munotemera nereza? Tiri kudawo reza isati yashanda. Mati kuti unongotsva ipapa totoda todota, hautombononoki nokuti watooma ka. Itai tingo reza reza reza. Chitarisai zvavanoita kana vakudedza nyoka iya, kuti ivo pamutumbi wavo vanoita sei, uye kana vaakudaro vachaitawo sei. Toda kuona. Zvamunoita kana mapedza kudai, kuti madai inobva yaita sei? Moita toda kutanga dare renyoka, zvainoita kana zvainokuitai, kana zviri kuitika, pane zvakutoitika, itai tione. Ndinozorota yaungana pa Ichiitai, itai kana yauya, tione kuti iri kuuya sei, inouya sei mamuri mumhepo imomo, kana kuti inga iri kufamba ichiuya here. Kana yauya, tione kuti yauya zvino, sekuru yauya pavari. Kana iri kubva uko yofamba, kana isiri kubva uko, pamwe muri kutaura naye hatisi kuziva mumhepo. Chiitai zvamunonyatsa kuita, musatye vanhu, haisi kukuurayai nekuti mune dziviriro ipapo. Mune muchida kuti kurara? Right, kana mazvitemera morara. Hanzi vakuda kuti vachiita zvavanoita, vozvitemera, vokotsira, ndokuya kucheta nyoka sekuya kwainoita. Tatiso hatiite zvemapipi, tinoda kuti vaite zvavanoita vega, kwete kuti ndivaitire. Mukuda kunorarira mumba medu? Aiwa, vari kuzvitaurira vega. Hanzi ndinoda kuenda kunorara mumba, ndo mandinoitira zvinhu zvacho. Kana zvichiitika tonoona tese. Kana ichiuya spiritually, hameno kuti vanenge vachiita sei mumhepo, kana kuti ichauya chaizvo chaizvo, isu da kuona. Indiri kutaura zvandiri kuti mushonga ndo yavapo yezvese. Nai baba, ameno kana pane asiri kunzwisisa. Ndei ikoko midzi, ndei ikoko. Ngavachienda vakomana, muchinoona kuti sekuru pavanodedza nyoka vanoita sei, inouya sei, yasvika here, vachazvongonyokawo here. Pamwe inenge ichiuya, pamwe vachataura, pamwe vachaenda mudenga, pamwe hatisi kuziva. Toda kuti tione. Endai navo baba, fungai nana Batoni, endai munoona. Iwe, buda panze, buda panze, buda panze, buda panze. Handi buda panze. Chipinda imini, buda. Chiko ne? Hanzi yakauya handiti kunobamire panoda munhu akasimba ano. Hanzi iri kuuya nehasha. Ouya iyoyo. Ukakwazwa wozodii? Pasekuru vake vatiteedza zvedzimba. Zvedzimba zvekuti futi. Kuda wanotorwa. Dhotovhara re. Isitomile ndarakamitogarira ndapadhuze. Vanokwanda upe munhu. Amene kana wakashinga but garai. Ah, bakaipa. Mawe nayo mapepa mnayo Reza inosara panotarisa. Waya nayo basi Takona. Saka munokona ndiyo mizokuta mizotukuta kakuti itepo kari. Zvine zvibviswe. Ndizvozvo. Kuti muisera zvakanaka. Ndizvozvo. Ona risina kuwe. Ndizvozvo. Kana Nyanangu idike mazuva ano mandora mandimi. Madhoga tichanetsana mirai uku. Nai munhu anomira akadai so do. Aiwa do do Aiwa do tiripo usatye Sokostina unoenda kuseri kwangu ndojurawo. Azozvana mhanya muno. Muzukuru. Ah takatochengetedzwa musatye zve. Kukwatara. Ndinozocheka ndopainocheka. Mari dziripo nyowani chaidzo. Ah, gona nayo. Kukwatara vanhu musatye zve. Vanhu zandashema vanotora fono. Muzobva matsindira doko. Aiwa, aiwa hatitye izvi. Kambusha kanopera. Agabve padho zvake. Aita kuti mhepo ipinde mushana. Asi kambusha kano. Vana vasunguliwa. Vana Vakarambira zvichimbo. Ndezvekuti panodiwa chi hapambodiwa nezise rekuti runyararo kuti ndizive kuti saka nguva yangu ya Sandimonyeredza rapi. pamusoro pepa kuda go handiti go Satinyaradza vanhu. saka tozobva yakufamba pamusoro pepa kuda Vanhu vese ngavo Ndinozonzwa Sokostina. Nyararai. Nyararai, nyararo. Nyarara zvinofamba. Masmith ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwara reupenyu popati Munoti inini ndatorara ndatosamwe. Ndenge ndatosamwe. Yaone hope dzekudhandira. Dzinenge dzatopa. Unote pamusoro. Tosibva taita sei? Ndikuti mubate chokwadi kuti auya. Kana kuti auya. Ambuya vanenge vachirondoka. Totaura unofanira kuzovaudza kuti noise yetainzwa. Aiwa vanenge vari pamwe vanenge vachironda. Hamudi kufuga. Hazvidi Saka kufuga. inotora nguva yakaita sei kana yawa? Hamusana kufuga gumbezi? Magumbezi aiwa. Totora gumbezi basi. Hanzi aiwa. Saka mbiri. Handi muna wakadzi. Muna Akasoko kamukomana. Amai yakandi. Haavhunduki izvozvo. Zvasawira. Soko kubasa kwake. Kubasa kwake. Eh. Anotoda zvinoda kushami zvinoda kufumurwa zvinotyisa. Shamisa. Pada kuzviona. Tozvidza gogo. Kuti tainzwa nyoka ipo pamusoro penyu. Soko, hanzi yamunhu tada kunoona gogo. Ndiri kuda kuti vakomana vanzwisisa kana kuti vane zvavanzwa panhau iyi, muuye mudairanewo neni ndichivabvunza. Seku uyai vakomana yauya sei, titsanangurirewo kuti chii chaitika kuuya kwayo. Pane zvayataura here zvamunonzwanana kana kuti pane chiri kuamheno? Handingazive kuti ndingakubvunzaiwo sei, asi ndinoda kunzwa kuti kuuya kwayo vakomana pane chaitika here. Tanzwa pamusoro penge pachine chikufamba Tanga chiti ka. Chaita sechitofamba chichitodai so, chichienda kuchidzoka, kuchienda kuchidzoka, kuti imovement yenyoka. Waiwe muzukuru, yetenga iti gombo silence. Chititsanangurirai baba, titsanangurirai kuti yauya here, chii chaitika payauya. Ndavataura kuti kana yauya ndinenge ndakotsera, andi kana yauya munonzwa sound pamusoro kuti ko, andi kana ndazokora kuhope chaizvo ndinonzwa ichitofamba kuti ko. Saka yauya, chititsanangurirai kuti muri kuda kuti iitwe sei, nokuti bhande rayo nemi mucherechedzo wacho, kuurayiwa kana kuti nyoka yadai kutuka futi kwavo, kana makambozvinzwa. Harisi dare redambe, tikutaura dare randine ndichionawo ndichikutsanangurirai. Mukaona munhu ari kuti achabata nyoka yaachaona ichifamba kudai, muchaona ichifamba kudai, Inenge iri yake here baba? Handiri kuti inenge iri yake here kana kuti inenge iri yenyu here? Ichafamba kudai ichinzi ndenyu. Hatisi kutaura matare ekuti mufare mumaziso menyu mudii. Tiri kutaura matare chaiwo chaiwo anenge amire. Kwete mahumbwe emumadhirama amunoona achiitwa mapipi. Ndizvo here ana bambo? Ndiri kutsanangura ndichikubvunzai vakomana vakateerera kuti kuuya kwayaita bhande racho imi nemi kubatana dai zvikanzi mwana namai rukuvhute vanenge vakabatanidzwa mwana ari mudumbu anenge akabatana namai vake anozochekwa chii ndo zviripo saka takutaura tichivabvunza kuti muri kuda zvipi atida kuti mutipatsanurise kuti nyoka enda kwaendaenda kwa da kuti mutaurire vakomana ava kuti nyoka munoiona here nemaziso kana kuti inouya kuhope makarara vakuudzei muvaudze chokwadi kuti inouya mumhepo here inouya feya feya here vakatarisa kana kuti tese tichaiona ichifamba vatsanangurirei eh, kudhara ndakatomboiona pana saka ndakazoirova kuti tichiwirirana manje hatichawirirana saka ndangoiona kukopi inini zvandiri kuona handikurambidzei kuti mangwana chaiye kana kune anoti ndinoda kuti ifambe vanhu vese makatarisa ibvai manzwisisa kuti nyoka iyoyo ndiyo here chokwadi ichabatwa kana kuti vachanzi huyai inobatwa mubhegi mavo kana kuti pai aiwa inini muonero wangu wakasiyana newevamwe zvipo zviri muvanhu zvakaita sei indiri kuona zvemumhepo kuuya chaikubatika cheko haibatike iri mumhepo haichabatika yobatirwa mumhepo imomo here eh, asi motadza kufa mhiko dzacho todzikuona here hameno totonge chikubva kwamuri ambuye kuti bvunzai baba nenge mubvunzo wamatanga kubvunza Yaitwa sei? Because iyo nyoka yekunzi yakabatirwa mumhepo imomo ikafa inokuita because ibhondi yaitika makabata mwoyo wayo uri kwamuri mwoyo wayo wenyu imi uri kwayo saka poitwa sei? Eh, mhiko yandakanga ndakapiwa ndakanzi wafanira kugara nemuranda nemukadzi maisafanira kugara nemukadzi saka ini ndakabva ndazotsvaga chiti mukadzi zvazvopingira muri kuzvinzwa here vana baba hanzi nyoka mhiko yandandakaitirana nenyoka ndeyekuti ndisazogare nemudzimai asi ndakazowana mudzimai saka zvichanzwa nani zvakabva zvaramba vakati vane zvivanda nezvizvo aiwa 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 zvese zvakutaura handiziziye zvese zvakutaura wanzwa hadi munhu anoda kuda kuroverera munhu nyaya so aiwa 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 takupesa handidi izvozvo wanzwa handidi izvozvo zvanyoka nemubobobo nezvidongo kwete kwese kwava kuenda aiwa aiwa handidi izvozvo handidi izvozvo handidi izvozvo apa chaizvo chaizvo ndo zvatakungoda kuti vana vasunungurwe mhuri isunungurwe chete mabva naro kumba nderenyu here kana kuti batai yenyu hatichatotyisi rangu ndariwana pafoundation pandiri kuvaka handisi ndinoiswa nani Eho. Mamboonawo kuti rinei? Kumba kwavo ndinokuzivawo here? Ndinonzi pamwe gogo vakaenda vakanoisa bhodhoro. Handitokuzivi, handisi kutokuzivawo kumba kwani. Abambo patikatanga matare mamusipo mauyawo nhasi. Mirai apo paseri pababa ava ndikutaurirei chero musiri kuzvinzwisisa kana pamwe hamuzvinzwisise zvematare makambofamba here muchivanhu? Aiwa zvekufamba zvirambidzwa kana ini ndotombofambawo nababa vekwangu nevana vangu tichida kuti chii chiri kutinetsa zvino kumberi kwenyu kwemutumbi wenyu Ndiri kuti makagara kudai, muri kundinzwa? Makagara kudai. Chandinetsa ndechekuti ndikati 1 2 3 dai ndichiti poshi chifambiso kaichi, ava vana mota kana bhasikoro. Ndiri kuti imimi dai ndichiverenga poshi ndova nhati piri. Uyu ndakamutaurira nhau yekuti angadai ane magonyeti izvezvi achiti Zambia, Mozambiki, hamheno zvichienda zvakadaro, asi zvifambiso izvi takangofanana neasina. Bhodhoro iri rauya nani? Makarichera rini? Ndine zuro vanhu vabva matare. Kufumuka kwezvinhu kunozviita zvega, kwete kuti timanikidzire kuti ngazviite chete. Uye nemushonga zviise zvese parata. Uyu hada kuona zita. Shuwa imi usadaro. Nhau kana dzichitaurwa hanzi zvoni vanhu, kana zvanzi zvinhu ngazvifumuke, zvabva zvavhurirwa papi? Vamwe vese rinoziva. Chinyararai, ndakuudzai, ndakakutaurirai, inini handiite zvemapipi, handiite zvokubata chinhu ndichipinda mumba menyu. Tinobata pane mudzi nedambudziko ripi. Pane anga ambovhura here bhodhoro? Tinenge tavhurirwa, mungaita hasha kuti toda kuona zvino vanhu vari paapa hanzi ndevedzidza ripi ndivava zvichibva pamusha pani rakachererwa kupi? Kuchererwa ikoko akanocherera ka nhau yemasita ndofunga takaitaura, handina kuitaura. Mukati chii gogo vari kungotaura zvinoi, ndinoita zvinhu zvinofumuka. Tumai kupenya, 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 tumai kupenya. Hongu, mhuri yeZimbabwe, ndofunga muri kuona zviri kuitika. Kubva pakabatsirwa nagogo nezuro, nhasi pabva pawanika mubhodhoro, pabva pawanika bhodhoro pane mumwe mhuri. Tinoda kutaura newacho aunza bhodhoro wacho. Aona mubhodhoro imo muine mazita. Gogo, tiverengere hedu mazita auyiwa nawo. Bhodhoro iri rauya nemi, handiti? Saka ndoda kuti munzwe mazita aya nevanhu ava kuti varipi. Danford aripo here? Anogara kupi? KuChitungwiza. Ndakambomuona here? Elvis, Kelvin, Pride, Ronald, Ivoni ari kupi? Hatina kumboonana mumatare. Tendai, Tinashe, ndiwangochitaurisa ucharohwa zvakanaka. Izvi zvinenge zvabuda pachena kuburikidza zvine zvaitwa. Ndofunga takasiya nezuro pamba pakomberedzwa nemunamato, vana baba vabuda pai mumusha kunoti varare nemukoma wavo. Saka zvinhu ngazvifumuke zvega, kwete kuti zvinzi icho icho. Ndizvo zvandinoramba kumatare angu, asi kana muchizvifarira ndotombozama kunotsvaga pekuti panotengeswa hwiza ndepapi, kana panotengeswa nyoka ndepapi, timbopinda tichidaro, but hazvisi mandiri ende hazvisi zvipo zvacho. Mune Zimbabwe, ndofunga mazvinzwira. Pane nhau dzetsvimbo ka dzabatwa batwa, pane nyaya dzemachira dzabatwa batwa. Sabhuku varamba kuti aiwa, musauye kuzotora. Vamboti handichazivi ndakaisa kupi, zvikanzi nagogo saka tochienda tese, ini ndiri kuziva hangu pairi, ndiri kuziva zvakare pane machira. Vakabva vati aiwa, aiwa, ho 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 ho. Naizvozvo vamisa nhau. Tichada kunzwa kuti muchikamu chinotevera, patinovimba kuti ndicho chikamu chekupedzisira, gogo vanenge vakuzoita sei nenhau yenyoka. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.